Achikudi. Bereka apa message acho? Bereka ni ada dekat sini. Bukan dobar. Kazangu berapa kali dapat kalau punya nama kan orang ya kan jadi Taurisa wewe, taurisa wewe. Inga kan jadi untuk kunjiranyere. Untuk kunjiranyere. Inga ya kan jadi ayo andowe. Inga kan saka ndakauya ndopanje. Inga yakanzi ndapa madondo nawo usatye wangu. Motsi nomkazi wako ibonzo kare panzi. Ndiri kuya nayo ngoro yako iyi. Enda kuseri kwa broken. Kuseri kware mfutu enda kusimu. Sabera. Watu kwaire. Kutere ba. Kutere. Wazwere zanga chiverenga. Zvakaji taura ndizvo. Ansabe kwa sababu. Sabe kwa sababu. Ndiwe lokanyora message yako ere kwa. Line rangu rinogara mufoni mehanzvadzi yangu. Saka pandakatora foni yehanzvadzi yangu pakapinda message yekunzi hai. Ndobva ndatanga kupindura ndichipindura ibvunzo riri kutaura pamwe natsano wangu. Saka ndasikazoti ndikutaura naatete wacho arapawo. Ndo vakatorera muroora wolaini ndibva ndatanga kunditextira nyingi. Atete wacho varipo. Vai kutextira akasitara kuudza nyere ndiya ndikukuzwa nyere. Aini ndatongo atete ndo akaniudzwa nyere. Ayo. Naibvunza kudara natsano wangu. Vozi foni inogara nehanzvadzi yangu. Aiwa inogara nehanzvadzi yako anditi. Foni yako iyoyo. Akataura shoko rekuti ndikukunzira nyere ndiyani. Hai ndaitongonyora nchiti ndikunyorera pamwe kwasha. Baina kusiri kwani muona kwa. William. Ndio wakanyora Message. Foni inobatwa nawo nawo message yanzira yamanyora. Ozi foni inogara pamba foni pamusha inini line rangu rinogara muningiri nehanzvadzi yangu. Iwe pinda kuti kanyere. Sabe kwa sababu ya poti bereka sababu kwa sababu. Yule kile mo. Ini sabu kutoka vile ndio tsamba mshule mkenda ni sala yandira kuti wake na Abigail. Kabaulia amavuma mosha yake yekubatwa zima message kudana na phone. Sababu watu ndiani. Sabu Tombuga village. Anonza? Passport. Phone number zake. Alright. Phone number 073. Mirai. Secretary what? 073 577 297. Agaiti zote dzinodzikudika. Zviri nani kuti tibvume mhosva titonge tipe judgment nenguva. Ukanonoka tichakubhadharisa zvakadarikidza wazvinzwa. Uzvinzwa here? Tichakubhadharisa zvinodarikidza. Kana mhosva wakaita nekusaziva utaura nekukumbidza. Bozi kufona kwandakita wakuzondibhadhara. Uri kudini zvandikutaura? Kana wakakonza musina kuzoita zvawakaita, unofanira kutaura. Kana ndichigona anofanira kunge ari apo taupupura. Halo? Mira. Makadiko naye munhu waMwari. Muri kutaura naChief Nyamaropa. Chief Nyamaropa. Pane zuro panasi. Teerera kuzwa nyaya yedu akubvunza pano unozani? William. William unomuziva here pasi wawiri? Chivake. Mira. Chii chakaitika nemumwe wamukanyorera tsamba uyu? Chii chakaitika nemumwe wake uyu? Akabvuma here? Right.
ndomuziva here munhu ndine fefa naye ndinorwara usaite stupid wazvinzwa taura chokwadi pamberi pamama mukonza ndina asi ukamusendera mameseji mameseji ndataura ndati ukamusendera mameseji ndaiziva kuti ndikutaura naye ndati ukamusendera mameseji here unobhadhara 400 wazvisenda mameseji nosaini kupetio